kunzwa kuti pane bhasikoro riri kurova vanhu. Pane bhasikoro mukoma KB riri munzvimbo yeTriangle. Pane chitoro chihombe chinozivikanwa munyika yeZimbabwe nekunze kwenyika yeZimbabwe. Chitoro chihombe ichocho. Okay. Chiri paTriangle. Pachitoro chihombe apa pane bhasikoro rakutosvika 2 years. 2 years. Rakapakwa, pane panopakwa dzimotokari, panopakwa mabhasikoro. Ndipo parakapaka bhasikoro iri. So kupaka kwakaita bhasikoro iri, makungwa nemamwe mashoko kana vasevenzi vepo kana vakuru vepo hapana ari kukwanisa kubvisa bhasikoro iri nokuda kwenhoroondo kuti bhasikoro iri rinonzi kune munhu akauya achizopinda mushopu ndobva apinda achitenga ndobva asiya bhasikoro. Asiya bhasikoro rakazowanika risipo. Saka ndofunga pane kufamba nezvakaitika nekuti vanhu kana vachingaita chinhu zvavo havatadzi kuudza mumwe munhu. Bhasikoro rakabiwa. Okay. Richibva raenda bhasikoro. Munhu akafamba kubhasikoro kanza no bhasikoro richadzoka. Pane zvichaitika. Okay. Munhu akanga aba bhasikoro pane zvakatika kuitika ipapo. Vakakwanisa kudzoka nebhasikoro. Achibva norisiya pakaita sei? Pangaritora. Ende mashoko anoti munhu iye akazofawo zvakare. Upi Nyakuba uyu. Muridzi webhasikoro anganzi kana bhasikoro radzoka zvakare pane zvichadiwa kumunhu akaita kuti bhasikoro ridzoke. Anofanira kuzobhadhara mubatsiri. Ende hakwanisi kuritora asina kubhadhara. Saka bhasikoro parikadzovererwa ipapo. Uyu anga kuti anoda futi mari yakati andisati ndatoribala chikonzero bhasikoro rakadzoka nekuti munhu akaenda bhasikoro asati abhadhara. But ndiri kuzoti akaita sei? Akafa. Iye zvakare muridzi webhasikoro ari kunzi akazofa zvakare. Saka iro bhasikoro iri riri kungogara riripo ipapo. Saka riri kurova seiko vanhu? Ndipo pari kunzi ukasvika padhuze pane uchiratidza kuti unoda kubata. Pane zviri kuitika kuTriangle. Ndofunga network ikaita zvakanaka richakutumira bhasikoro murione pachannel. Garai maenda paNational FM WhatsApp channel muzvionere kabhasikoro riri kunzi riri kuita se riri kukwapaidza vanhu. Ko tiri kunzwa kuti pabhasikoro apanga pane pombi yakatombotorwa ikaenda but yakadzorwa futi ikadzoka ipapo. Same nyaya endikasiya nezuro yekwachivi kwa anzi kwachivi kwa Sabhuku handizvopa. Kune nyaya yekuti kune murume angane mukadzi airatidza kuti kumurume ari kuona sekuti mukadzi wakaruta uchapa. Murume achibvaruwa mukadzi kuti haiwa tanzwa nekudya uchapa panapa, pekubikira, pekurara, vana pari kuratidza kusvina. Ndovharuwa mukadzi. But pakaruwa mukadzi aimudza kuti ndiri kudawo uchinjowo setapo yemumba. Uchitawo zvinhu zvakaita sei zvakanaka. But akashandisa nzira yekuita sei yokurova mudzimai. Arova mudzimai achibva aenda kumapurisa. Murume akazoti mukadzi aenda kupi? Aenda kumapurisa. Murume nekucha mapurisa achidzoka akaona murume azvisungirira pamuti uri pamba. Akucha mapurisa. Mukarume akatofa akatovigwa. Akakometa suicide. Ko airoverei mudzimai? Kana waona kuti mudzimai wako haasi kuita zvaunoda unotadza here kumudzidzisa. Ndo pakaoma mukoma KB kuti zvakanzokera. Waitangirei musindo. Atidi pasine mhiri zhonga. Kana waona kuti mudzimai wako haasi kugona zvaunoda mudzidzise. Panopera gore anenge kutowedzera nezvausingazivi. Kana gore rekuita sei? Muendesa refresher course. Yes. Aenda anodzidza kubika, anodzidza kuti mumba munogadzirwa sei, zvese izvo. Atogara achibika kuda kungowedzera. Zvakaoma baba Isabel. 0713938538 zanzwa sezvikenzi kunge radio nashizimu. Kari kupisa kambwana. Aiwa kari kupisa. Kari kutenda nenge moto. Kutenderera baba. Kushoka. Kuti mai kupisa kunge so one electronics. Unenge une munhu akaenda. Zvinhu zvisamira mushe. Uchidzoka utambisa mukana. Apo ndiko kusangana naye achidriver Raptor. Yes. Iwo ndione kuti murume Raptor chirwa nemukadzi. Upenyu zvaunoita. Ichi $10 hanzi kudiko. Papa zvinhu zviri kuitika munyika, vanhu vari kubata. Vanhu vari kuzama kuda kushandisa nzvimbo dzavanoshandisa nadzo. Nyaya ndoda kutaura panapa mukoma KB ndeyekuti pane nzvimbo iri kumberengwa inonzi Chaza Business Center. Okay. Pachaza pane mashops akawanda. Zimbabwe kana tichitaura nyaya isozo tinoramba nyaya yekunzi tinosona mabhodhoro iyo nzvimbo ine zita. Andi manzwa? Yes. Chaza yatiri kutaura iri kumberengwa
ine vanhu vanogarapo utungamiriri nautekwa-tekwa nevanhu vakakuriramo vakazvarirwamo kusvikapo nhasi varipo. Kana iri nzvimbo mabhizinesi iripo iyi kune vanhu vakaita mabhizinesi vakabhuroka, kukaita vamwe vakamatanga, kukaita vamwe varipo vanopupura nyaya kusakanisa zvatiri kutaura nhasi. Tainoroshiwiribinifo tibatei pa 0713985838 kana 0789600748 muchitiudza kuti nkhani iyi namba ndenyu iyi ishandisei. Inzwa Zimbabwe, inzwa Chimuti National FM. Pachaza pane murume anogarapo. Murume uyu anofamba $10 yake isingaperi. Akasvika pama airtime anotenga airtime $1. ochinjwa $9. Asara $10 ukagara minutes aichaoneki. Akaenda mushop anogona kunotenga chinhu $2, $3. ochinjwa $7. Asara $10 aiwanikwe. Ndobva nyaya yaita mukurumbira. Umwe mwana achibva aenda pashopu baba vake. Ndobva asora aripo. Wanike mudhara paka vapindira mudhara wacho. Ndobva vatenga. Ndobva atora mari. Ndobva anyora serial number pass. Haana kuita 1 hour kuzonotarisa mari kandidate aichawaniki. Yarova pasi. Ende mari anogara inayo. Pese paanotenga $10. Saka vanhu vari kuti kudini vakutomutya mudhara uyu. Okay, imhosva here iyi? Kana iri mhosva inonzi kudini? Vanhu vanofanira kunoripota kumapurisa here vachiti kudini? Nekuti paanokusiyira anokupa mari utomuchinja yozobhururuka. 0713938538 0713938538 kana 0789600748 ndo paya patati. Kana iri mhosva tikaenda kumapurisa apa inogona kushayikwa apa, but ndo paya patati nyaya dzemushonga idzi tibvunze mukuru wemazinata kana aripo ari kupa vanhu mushonga uyu wokuti enda mashopu wosvika $10 yodzoka kwauri, wosvika upa munhu chenji yako yoshayikwa. Pamatsamba enyu ekuti munhu apasa munodzidzisa here kana kupa vanhu mushonga wakadai? Kubaka uku unenge wabaka. Saka mushonga uyu wakanaka here ende vanobvumira here? Okay, rekati mupinda muchitoro neSale One Electronics, pure quality.